Teripedari kama Chokwadi. lese ndo nichataura ndezvokwadi. Oda. Ndikanyepa ndichabatwa nemusha. Marari batsira. Mari down batsira. Sorry mandishi. Sorry mandimambo. Sorry mandisapa. Zita ndinoitwa Miriam Makunoneka. Ndauyawo nemhuri yangu yekamakunoneka. Ndakaitawo dambudziko kutanga 2012. Ndairwara zvisina kusvika ndiri kunyika. Ndichimbozamawo kuendawo kunobatsirwa vanhu kumaprofita. Mweya waibuda kumaprofita waitaura zvawaitaura uchitaura zvawaitaura. Ukasvika pakuzonditi 2012 iyoyo ukasvika pakunditi enda kumusha unotaura nevakuru unosuma dari wakuru. Ndikauya muno muZimbabwe 2012 ndikasvika ndikasuma baba wangu namai wangu dari. Baba wangu pandakamuudza izvozvo akandiudza kuti uyu anenge asiri mwana wangu nekuti zvauri kutaura handizvizivi. Ndakarama ndobva ndadzoka kubasa. Asi mai vangu ndobva vazofonera madzisekuru avo vakavasuma kuti kune nhau yakauya nemwana akatsanangura akati. Asi baba vemwana ati mwana uyu anenge asiri wangu nekuti nhau yaari kutaura handizvizivi. Ndadzoka ndikashanda 2013 nhau inobva yandisumudza futi yakandisumudza zvine simba. Ndikadzoka futi ndikasuma dare iroro kuvabereki vangu. Baba wangu akanditi iwe sei uchimbotaura nhau yekuti une mudzimu unorota unoona mavhizheni ndichiwatsanangurira zvikanzi unozviziva kuti kana machaina kana varungu kana chiro vane mudzimu. Ivo vakati kana neni ndinogona kuprofita ndinogona kuona zvauri kungotaurawo izvozvo. Ndobva ndarama futi ndobva ndadzoka 2014 ndobva ndadzoka futi. Ipapo yakandibata zvine simba because handizivi kuti kana bhazi racho kuBosemani ndakaripira sei. Ndikadzoka munyika yeZimbabwe. Ndasvika munyika yeZimbabwe ndasuma futi dare iro ndikati vabereki hazvina kunimirira mushe kana kushanda zviri kunditadzisa kushanda. Ndibatsirei. Baba wangu akati akatombonyozera. Hanzvadzi yangu ndobva atonoti pakatoipa hanzvadzi yangu akati tete ngatimbofambei ndimbonzwa nhau yenyu yamauya nayo yamunongouya nayo makore nemakore. Timbofamba tiri pamwe chete tinonzwa kuti nhau yamunotaura yamunoenda kuSouth Africa inawe. Nekuti baba wangu akasvika pakuti mumwe munhu angona aromba ari kuSouth Africa ouya netumatambudziko twakada kuti ipinza vhisi muZimbabwe nenhau yake yaita ega kuSouth Africa. Ndikati baba handina ropa mumaoko handina kuuraya handina kuchira ndiri kutoda kubatsirwa neni. Baba wangu akanyozera. Ndikafamba nehanzvadzi yangu tikaenda patakaenda tikasvika tikabvunzwa mhepo yakataura yakabvunza ikati vana ava havana vabereki here. Hanzvadzi yangu ikapindura kuti vabereki variko saka sei wachifamba wega. Tikati variko kwazene munotorero vabereki. Shuwa takaenda tikasuma dare vabereki tikasvika tikati mhepo yataura kuti inini kuti ndibhilivhe kuti mudzimu here kana kuti imhepo imwe hapana chandaibhilivha. Asi ndaida help kubva kuvabereki kuti wafambewo neni wanhu kuti nhau iri pamusoro peupenyu hwangu ichii. Takaenda tikadzoka tikavasuma. Baba wangu akati inini handikwanisi kufambira nhau iyo ndiri ndega. Ndakati hatisi kukumanikidzirai kuti tifambe tine michete nekuti tine dzinza tine rudzi tinofambawo nevanhu. Vakati varika ndinotora mufana wangu ndobva ndondotora bamunini nemwana wabamunina uno uyu munini wabamunina ndobva ndonovatora. Vakati hati mufambei. Shuwa takaenda kwatakafamba. Mhepo ikasvika ikataura zvayakataura vakapindurana nayo. Iwo waitaura nayo wachinzwisisana nayo wakatoita agreement nayo. Asi pamhepo ipayaitaura yakati ndinoda kuti ndiitirwe muite doro remudzimu mukati memusha. Asi doro iri rinoitirwa mumba memutumbi wandigere uyu kureva kuti mumba mababa vangu. Asi kana musati maitanga zvedoro iroro kuda vachitaura baba vangu ndianonzi kuda musha wako wakasviba tanga waenda unochenesa musha. Ndozvakataurwa nemhepo iyi. Tanga unochenesa musha wako. Doro remudzimu rizoitwa mumba memutumbi watigere. Wakaita agreement wakadairirana nhau yavo. Tikadzoka kumba tikazodzoka futi kwatakaenda futi. Ikasvika mhepo iyi yakadini ikataura sekudaro futi. Wakatopanana madhete kuti takuda kutozviita tichatozviita. Bamunini wangu uyu ndinomuchenesa ipapo panhau patakambofamba ipapo ndinomuchenesa bamunini wangu. Aidairirawo achinzwisisa achitodaira chitaiwa kana ari mbuya ari kutaura kuti ndiye agere pamusukuru. Mbuya auya kuzotsvaira nzira achiita sei bamunini wangu aitopupurira.
baba wangu airamba kana kuombera akati ndinoombereswa chitokoro chinde ndazoombereswa chii airamba pamberi aitondirambira saka ndinopa ndakaona kuti zvinganetsa iyo patakadzoka kumba tatoita agreement yekuti tichatenga icho neicho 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 kuti tizoenda kunoita zvataurwa but nhau yekutanga inganzi enda unochenesa musha wako kuda ndozvakataurwa kuda enda unochenesera musha doro rigozoitwa mukati memusha wako baba wangu mataita agreement papera mwedzi ndakaona baba wangu wachiuya wakati Miriam tazofunga ndaona imwe n'anga akati taona imwe n'anga vachireva kuti pamwe wangaona handisi kuti wangaona nani vakati taona imwe n'anga handina kuramba semwana nekuti ndaida help ndaida kubatsirika nekuti life yangu iri kurwadza handiri kukunyepera saka ndaunganidza madzibaba angu nemadzimai vese havana kuuya avo asi life yangu iri kurwadza nababa vangu zvezvo hatinyatsoutaudzana namai vangu hatinyatsi kuwirirana hatinyatsi kuwirirana nenhau iyo nekuti baba vane rimwe divi ravanoti mhepo igere pandiri imhepo yekwakasu vachitaura mai vangu vanoti mhepo igere pandiri ndeyokwakasu ndo matauro anomboita dzimwe nguva ndobva vatsvaga n'anga yavo tikaenda kun'anga yavo tasvika kun'anga yavo tichingopindemo mukanzi anonzi Miriam ndiani ndikasumudza ruoko ndikati ndiri zvikanzi munganetseka nezviri pamwana uyu mwana uyu ane ngozi ndobataurwa naDashu kanzi mwana uyu ane ngozi varume ava vakatomuka kufara vakati sekuru ndo zvataida sekuru ndo zvataida ini ndakangowatarisa naDashu zvacho ndakangomutarisa wakatenda nezvazvo si mwana ndakanyarara nekuti ndandafamba nemadzibaba ndandakamirira madzibaba angu kuti abvunze Dashu kuti sekuru itai kuti ngozi yacho itaure kuti yakauraiwa nani akafa wacho ndiani ndozvandaida chete madzibaba angu asi hamuna kubvunza makaombera maoko mukaperera ipapo ndikava ndazina tasvikuda panze panopiwa mutandangozi shume ndakaenda notora mutandangozi pati zvanga zvisisirizvo munyama yangu ndakaenda unopiwa mutandangozi ndikapinda navo kudai ndikagara zvikanzi enda unonditengera 3 meters natasvo unonditengera 3 meters yewhite tida kusunga ngozi iyoyo mapfundo 3 tiidzosere kumunhu akakutumira ngozi inini mupfungwa muri kurekodha kuti sei madzibaba angu asiri kubvunza mani kuti sekuru abudise ngozi yacho ite itauri ndozvazviri musoro mangu kuti madzibaba angu aomberera horaiti maomberera ko made kubvunzawo horaiti kwese utaifamba kuchidzi mudzimu asi mudzimu wacho aitofuridzirwa kuti utaure uchitaurawo nematauriro awaita ko ngozi yatadza here kubvunzwa kuti itaure havana kuzviita ndobva tati tapedza madzibaba angu akakumbirira Tashu akati sekuru Tashu tinomunin'ina wedu akafa zvisina tsanangura taikumbirawo kuti mutiudzewo sekuru Tashu akati abude panze pamunopiwa dhishi takapiwa dhishi katakapiwa zvikanzana mugara pasi pemutaro munobvunza dhishi ro kuti akauraya munin'ina wenyu ndiani shuwa nhakapiwa dhishi zvikanzi uyu wengozi uyu ngaendewo anobvunzawo kuti akamurasirira ngozi ndiani inini mupfungwa mangu muri kungokirika mani kuti ngozi yacho isina kumbofuridzirwawo yotaura zviri nani kuti ipotsa hayo mazita ichipotsa rodhi kwayakabva but isina kubvunzwa saka ndakangoenda pasi pemuti paya tikasvika tikaomberera dhishi riya tichiomberera tati nemwana wahanzvadzi yangu izvo zvakudzidza kuSouth Africa tati naye pakumusikana iyi tichiomberera dhishi mwana musikana akabva adonha akutanga kupfana nekubudisa masiriri nekuomesa nyama mudzimu uya handizivi ndichati mudzimu ndichamanirira zvisizvo mhepo iye igere pandiri yakabva yabuya ikatanga kuseka yakaseka ikaratidza kunyenyama kuratidza kuti zvamuri kuita hazvisiri izvo hanzvadzi yangu iye yakati kuona baba kutaura chokwadi pamwana akadonha hapana baba akamboda kubata mwana iye kana kuti atarise kuti aende kunoshedza sekuru Tashu hapana baba akamboenda kunoshedza sekuru Tashu kuti uye mutionerewo zvazoitika tanga tafamba neizvi asi pazoitika izvi sekuru Tashu uye mutionera hapana baba akazoita izvozvo varume vaingosumuka vachienda kutoilet vachibhema foje dzavo vachidzoka mwana achipfana vachienda unobhema foje dzavo vachidzoka mwana achipfana hanzvadzi yangu iyo ndiyo yakazoti baba wemwana emusikana akati baba because zvazvakuda pandiri zvazvakuda kutaura vakati baba because baba munhu ndianga padhuze hanzi baba tikumbira kuti ombera imbuya ndo zvakataurirwa nehanzvadzi yake paya ndiombere zvikwambo ko mukandioperesa zvikwambo mukandiomeresa ngozi hanzvadzi yangu ndobva yauya ikagwadama ikaombera ikabvunza nepenga igere pandiri
mhepo igere pandiri yakataura ikati chimboitai zvenyu zvamuri kuita asi zvamuri kuita matakanai ndozvakataura mhepo yanga igere pandiri ikaoneka ikaenda ndopakabvamuka mwana musikana ndobva kwara vatu vamwe shuva takatanga kusumuka panzvimbo ipapo patatobuda hapana akaenda kunotaura sekuti tasvikwa zvoitikei kana kutaurira vashandi vepasekuti tazvipeizoitike havangasinei nazvo patabuda geti tapinda mumotikari kuti takudzoka kumba hanzadzi yangu iyi yakatanga kuti imi ngozi iyi hanzi pamusikana uyu pane ngozi zviri kureva kuti ngozi iri pane mudzimu here bamunini wangu bvapindura nehasha akati iwe haunonzwa kuti mudzimu here haunonzwa kuti ingozi here ndikati saka varume watoshinga here kuti zvigere pandiri ingozi hongu ndapiwa mutandangozi zvinotoreva kuti ndine ngozi hongu jira ndanzi ndini ndicharitenga asi madzibaba angu ari pano paida kutengwa jira 3 meters rewide raida kusunga mafundo 3 ichinzi zida kusunga ngozi iyo idzokere kwayakabva takaenda kumba vanhu vachinetsana motikari vari chu ndikasvika pandakati munombozviziva here kuti zvandiri kuona nezvamuri kuona imimi zvakasiyana dai muri wamwe manyarara mafamba makanyarara shovanhu vakabva vanyarara kusvika tasvika kumba tichisvikosvika pagedhi mukomana uyu akanditi Fred akanditi Miriam saka jira uchaita sei saka ngozi ndini ndakatoipara kana vanhu vavari kungotiti jira ndini ndakutowandira kujira ndobva ndati ndina mari Fred kwanzaiva tichaita plan Fred unobva waenda nanabamunini vatasara semhuri tiri pamba patapinda mugedhi ndichisvika padhoo regedhi repamba ndikati munhu ane mutandangozi uya ndiani bhuzi rari mubhegi mai yangu angakaisa mutandangozi uya mubhegi ndikati munhu ane mutandangozi uya ndiani mai yangu akati ndini ndikakumbira ende munondirasira mutandangozi kuseri kwemba mai yangu akati zvingaita here tapiwa tozochandisa tozini ndikati kana murimi muda kuzougezesa muda kuzofukira pindei nawo munhu asi kana ndirimi ende munorasa kwechiwadza handizivi kuti mutandangozi uya wakazoenda kupi shuva takapinda mumba tikagara kuzowirirana nehama dzangu tatapiwa 3 days dzekuti tizodzoka kwasekuru tasvo nejira riya ratengwa neni rewa musi wakati wasvika ndakaisirwa meseji nehanzadzi yangu Fred akandisira meseji akati Miriam haufa pawhatsapp Miriam haufa jira ndakatanga ndafunga ndoti wasiwana udondijairira ndobva ndati jira rei ndobva aisa makwesheni mark 2 ndobva ati iwe jira rakataurwa nasekuru tasvo rewhite ndikati ndakatotanga ndichiseka ndikati Fred chimbondiudze kuti ngozi yacho ndiani yamusina kubvunza yamakundibvunza mumafoni ende jira muri kutodhimanda kwandiri handina chandakabata mumaoko mangu vandisira makwesheni make ekuzara foni yese hapana chakataura ndobva anyarara tasvika musi wekuti 3 days dzakwana bcause ndapiwa mutandangozi wekuti ndigeze ndifukire kuti tizodzokezve kwasekuru tasvo nejira rewhite rizosungwa mapfundo 3 kuti ngozi idzosere kwayakabva zuva rasvika baba vangu ndobva nditi Miriam na 3 pandochaisa basa ndichauya tizokutorai tidzoke kwasekuru tasvo ndakatipindura baba vangu ndikati baba ina handina chandakapara ngozi yacho imbori yani yamusina kubvunzira kwasekuru tasvo yamuri kundundurudzira nejira kuti tende nejira zvikanzi ingawo takatotaurwa paipaya tikatopindirana ndikati aiyozve takapindirana asi pane zvakapinda mupfungwa mangu kuti apa ndiri kuudzwa izvi handina kuita neno handina kuzvibata ende ndakavaudza shona baba vangu ndakamuudza shona yekuti inini kana ndiri wekwamakununika handina ngozi inosungwa nejira kana vana baba vangu vakapara mhosva vakapara mhaka inoripwa ndo zvandakaudza ndikati kana iri ngozi yekwamakununika inoitwa sei inoripwa haisungwi mapfundo 3 wamuda kusairira mhosva idzodzo ndiani nekuti mukati medzinza redu magara muine ngozi yakatombobuda panoiziva iripo ndikati kana iri ngozi yakaparwa namozisi makununika ndiri sekuru wedu yakaparwa namozisi makununika kana akandirasirira achiri mupenyu ina handina chitema chekuti ndingatora ngozi iyo yakakandwa pandiri ndoikandira umwe munhu ndingachakandira ani nekuti akaipara mhosva asisiri ndo zvandaunganidzira madzibaba angu ndiri kukumbira kudai ndida kuchenurwa zvipatsanurwa kuti ngozi yakaparwa namozisi makununika here mudzimu here nekuti handitozivi zvokuti chii chinonzi mudzimu ndida kuti zvipatsanurwa ndo zvandakuunganidzira
andina wanikutuma kuti Alright. Mana Dara. Dara mkuru ndogo. Mkuru ndia. Right. Suruta wani manaisi. Ndiri kutozvizirawo panapa ini hatigari kuHarare, ndinogara kuno kwaBonde. Zviri kutaurwa nemwana achitaura mwana baba wacho Makununika Patrick. Hamutoziziva. Saka zvaitomboitika zvekufamba nekuenda kana tasuma musi. Ndamboikomba. Ngozi yaMozisi. Ngozi yaMozisi iri kutaurwa nezvayo. Vanhu semuri kutori process. Kugadzirisa. Iri process. Isu tsada baba ndianu baba. Baba nyaya to wani mana. Iri ni nyaya iri mwana iyi. Iri kutoirwe. Handitoiziva. Kutotaka kuzvizwa baba. Hamuna kuenda kwata. Ayo. Ini nditori kumba idakazopa kubasa ndira kuti ndamwenda kwataswe. Hamuna kuenda kwata su. Naimsika. vakaita kwatashunda washipo wakaenda kwataswe wachasimuka handita simuka ndi baba wacho. Wamwa kuteri. Oma should be there. Ndima kaenda kwatasu na mwana. Hungu. Ndikaenda kwatasu. Ndima kaenda kwatasu ni mwana. Baba wacho ngazizira. Ndiye baba wacho. Ndiye baba wacho. Baba wa mwana. Hivi ndiye baba wa mwana. Kwatasu makaenda. Jana bamko. Awatana mkongo. Jana bati. Hivi zvamakaenda kwatasu ni mwana. Kwakazi kwatasu chichi kunesa mwana. Kwatasu pataenda kwatasu. Pane pakatanga pakutanga. Pataenda pakutanga. Takaenda tiri ni mzukuru mwana wangu. Chichi kutanga. Kutanga nikaito mshauri uchi. Makabige ini anaongea nazo zote isipiri bamenda isipiri bamenda isipiri tere kitu ndio naenda kwa tasu naenda kwa tasu tukapanda la $400 wapazi shiriki isipiri kwa tasu wakati yazi tega ishira kama matenga jira mufugira mai mazuva matatu after 3 days mozoka kuno ndozokuza chini makadzoka here after 3 days isi takadzoka avo vanozodzoka vavo milioni nehanza dzingakeuyo namai vacho vanozodzoka ini makadzoka zvikazvidii tadzoka kuti anozoditsanangurira tatu waru ane dambudziko kana asipo anikwanisa kubatsira so ini after that after tafu makazodii futi kuti dambudziko remwana harina kupera saka munhu amadini kuti andina kuzofumba kuti saka tatoda kufamba kuti ndaenda kuzofumba kuti pakuti saka avo zvomuita zvese izvi avana mukoma unozviziva bozi nhau yakaitika wana mukoma unozviziva avo masazviziva mukasvika mukoma wandiani dambudziko muti muchazotaurira sei pakadananisika ndikati mukasvika imimi pamuri kuenda kechituko mwamwasvikawo zandidambudziko riri pamwana ndibambo mukoma wako nini muchazovataurira sei kuti mukoma ndiwa zvine dambudziko because in the first place why muri kuavoida Zvinhu zvemusha. muri kuavoida sei iwo waraona mukoma wenyu why are you avoiding ini kuavuta kwandakaita pakutanga kuavuta kwandakaita bozi wese amai wangu ndiye arikubuda apo akabereka aidaro ndiani
ndio kwa kaya pakutana kwa ile poende muri makaenda kukutanga masho makaenda ngamukoma takana nini no ndo zaduta why mwenye utazeni nini mningina katete musikazi wana mkoma why ndo zenyu makaenda kukutanga makaenda nini mningina na tete ni mwana moenda futi kwatasu moenda futi mimi nemningina na mwana na tete na mai awarume avuko asiri amgati kekutanga moti mistake moita kechitu moti mistake moita chitiri ima katata kechitirike makaenda katasuka tuka mukaenda kukutanga kukazi mai wambuyo wakenge kuda ndiko kutanga kwatasunga nekukutanga mukazuka mazinda mutenge jira kuzuka kechitu mukazuka kuzuka kechitu kwamakazuka muri mega yemu musina wanacho jira natawo mwanangu ndiye anotega chini uenda kwa makaita ndati pamuri kuita zvinhu zvenyu semurusiya wamo ngozi chinhu ichi kaichi chaifanonga chakatokuratidzai from day one pachakazi ndimai vangu vari kubuda anditi pachakazi ndimai vangu vari kubuda ichipindu chakutoinvova nevamwe then why are you choosing kuti iwe utore pamuri utore muri 4 wotora 1 mufamba muri 2 wamwe 2 wasiya how do you feel uchizwa mukoma wako achimina pamberi pedare nachitara kuti zvese zvinotorizwa unoda Not a mistake, it is a mistake. No, hakusi kusaziyana mune here reason why maizviti zvimweni mamutori nereason yekuti mamutofungira kuti avakuru ndiwo vanochekuita nemudwara nemari kuti mune zvamusomuti waziva kana kuti pane zviripo here zvamuda kuti vasaziva katamizira kuti hama yavo anokuva ini ndiri kuti kana mataurirwa imunyika mai wenyu ari kubuda pamwana andi wamaifanira kutanga kutaurira ndianani masiblings enyu anditi vanhu vamakazvara nawo because mai handi wenyu mega muri tuka anga mai ndi wenyu muri 1 2 3 4 natitenani saka sei muri kuti mai wenyu kubuda musikuda kuti vamwaziva no mamira zvakaita inini neuyu tina mai vedu uyu mukoma ana mai wake uyu mukoma ana mai wake dzinza rimwe chete kana yakadaro majika zvinotaurika saka maudai reason why muchitora uyu muchifamba ngezvemurei asi nyaya yemubvunzo wakufuya mai ko nhasi sei murikuwada ui murikuwada ui aiwa miremuka ndiye azoona kuti murusiya vamwe dzinza asi chinhu chiri paari ndechedzinza nyaya yengozi yambotorwa namukoma wacho yati ari kuziva iri muprocesi mukoma une ngozi yajoe yaruziya yamuzi yamati muri muprocess ukazii atiti saka mutori nechimwe chemuri chamutoziva munozoseparita mozoseparita ndovafanonga mabvatongana uma tine yedu zvamozisi asi tine kuti zvirape zvamukoma zvimwana izvi izvi kutora mwana kuti mai uri kubuda vanhu mugadzirisa chinhu chii pamwe chete because ichiri chega ichi hamuchikwanisi uri kuno chiramba yomudhara kuti nekakuramba kuti unenge adhauta because wakazibika doro kakati handibiki doro handizvo hanazvibvumira ukazitenga jira wakauti jira ndikandotenge asi doro wakazibika doro chakatanga uzoita wakazitanga kubika doro ukati handibiki asi pakazinda kuti ndotenge jira wamhanya kutenga ndio makabvuma nyaya jira tenda kuona kuti makabvuma nyaya yejira because mama uzoti ingozi takana kuti ingozi aina kuchinji akati ingozi makomutenda ngozi aina kuti ingozi komutanda ngozi makaudini kana ingasi ingozi kana uzoti mtata aiwa tasa kuti kutora kwakutanda ngozi
Ani wabonga no. Ore chamaita kura mbegi. Muchira nacho kwa hundi kumbaba uende bila. Mamuri uende bila. Sasa na tutaka. Agadi. Imi mesere wa mwana. Saka wimizi imi munyaya mamusi mubangari mu mwana. Saka imi muchimizi uti mimi panyaye mwana mamuti tonga musipo imuripo. Wezikana mutoti mushonga wake wakapiwa. Wose mizi mamusi toripo. Vanga muripo asi hamuna utachigura babambo. Wezi makazi bika idoro hamuna kubika. Dai ma muripo muda makabika. Mozitenza mwana kuti makazi bika idoro. Dora hamuna kubika. Asi pamazozijira pamaenda kutenga jira. Izwe bambo zvekuti ndimai andika zvekuti ndimai maifananga makati arika maenda kwatasu anditi tasu babo chamakaenda kwatasu kwakuti akuudze kuti ndimai zveshuwa here kuti asi mai zveshuwa mubva masvika mai kwatasu tasu obva kuti asi mai baingozi asi wekutanga ndobva tichi wokutanga akati mai wenyarumbira ati tasu obva aenda obva tichi ingozi ndosaka mapiwa kutanga ngozi ati it means maifana kuenda futi kumuke chingani kwechitatu ati kuti muchibate chi muchibate chingwani ati because imi manga musimprocess because matotenga jira because tasanga tenga jira ndikugadzire saka uchima mabvumira nazvo dai mamuruka wechitatuka mudai makati zotaswa kutaura kuti ingozi mwamati thank you tichadzoka mwavaenda pechitiri kana mazwa zveshuwa ingozi mwa machidzoka kwatasu muchiita zvatasu zvejira nechingozi maakwaitshuwa kuti ingozi but vhenge kuti maakutenga jira maakutenda kwatasu iri kuti zvakataurwa kwatasu ndo zvamakawirana nazvo kwekutanga kwamakazi ndimai anditi hamuna da kuwirirana kuti ndimai wenyani hamuna da kuwirirana kuti ndimai wenyu pamamudai mupekuzi ngozi pakabva pakuda vamati dzadziita because chakati muteere pengozi chingi mutendere pengozi is because magara muine ngozi yamuri kuziva zvakombere mahuzi magara muine ngozi yamuri kuziva saka pakazi ngozi makabva ti yekani waro ndizvo tati kutsvaka izvo ati mambo uliwakabatsirwawo mambo bambo izwai chiwanu bambo chiwanu hachishongi bambo muruzwa ende chiwanu hauti ndinoziva ba muruzwa bambo chinobudawo bambo chiri kubuda pamwanawo chinokosanga chicho chatogarike ende chimwe chinhu chiri kubuda chokosanga kuti murombo futi if you are not if you are not tiuri zvozvo zviri kuitika zvibambuka don't keep this as a secret share nevamwana mukoma muono zveshuwana mukoma chinhu chiri apa ndicho here chatiri nacho chatida kugadzirisa kapa handicho kana kuti chinhu chiri apa chitori chinyowani toita sei mazvionawo sei madii wozi chinhu ichi kaichi chinoda kuti mufambe as a family mugadzirisa chii mugadzirisa chinhu ichi mwana uyu kana paine zvinoti aitwe kwauri kuti kana uri mudzimu uri pauri ubude zvakanaka mudzimu wobuda zvakadii zvakanaka because mudzimu zvaunoita mukaitanga muri kuutsikirira unoita upenyu kurwara chetu haambofi akanakirwa neupenyu anotambudzika kugara akarara achidini hapana chinombofamba chaanoita muupenyu kusvikira maaccepta kuti chinhu icho chirimo machigadzirisa because hapana zvimwe zvechidiwa pamwe chechidiwa machira chaivo kufana kungozi nditete mucha uda machira zvatopera zvinge zvisingori zvinhu zvakawanda zvinodiwa but imi musakazvibvuma mati ndopanoita chii ndopanoita dambudziko racho chiendai pane wechitatu akubatsirei kana kutoti chitotangai futi kuti 153 muine wamwana munowirirana nenyana mukoma ndisanduti kana yakadaro handizoirana mukoma
chitangai pamwe chete nana mukoma Tombosiya zvekumasure siyai chiende pamwe chete maana namukoma newangu moenda kutanga kuti wani moenda muibvunza muda nechi muda nechokwadi ende chinoitika kana masvika pane mudzimu unobvunzwa kana nyangwe iri ngozi inobvunzwa inomurongera mutauri ndizvo saka chitsvagai vanhu vatatu muende asi uyu vanhu zvaarikuita uratidza kuti wani nguva yekubatsira chimubatsira yazorori zvinhu zvake zvifambe zvakanaka Farao mungagona kutipo here inenge yatoo next ati is next week Saturday ndio mwakuru next 6 Saturday. yes Katika kwanza. ndizvo Asi kana vanombofemwawo kwanza nefana weko. kana muda umbozwa padomwa tori panze kuta unokuzwa ende mumbozwe ndizvo kutanga pacho endai mogare pasi tiri kumba mutange futi wani muyesa kuziva kuti taba taenda tadaya motaurirwa zvese nezviri kunetsa mumusha mobva marongerwa futi nezvamozisi because makutora yoti tine zvamozisi asi tataa muprocess rongerwai zvinhu zviite sei zvifambe zvakanaka andi mozokutaura maronge right next